Makadii vana muzvikoro mamunodzidza mumativi mana ose enyika yedu yeZimbabwe? Ngatisanganei nemudzidzisi Danga muchirongwa Ngatidzidzei ChiShona Chemandorokwati. Muchidzidzo chanhasi ngatitarisei zvine chekuita nemazita. Ngatizivei kuti chinhu chega chega chine zita rachinoshevedzwa nacho. Vanhu vane mazita avanodeedzwa navo kubudikidza nemabasa avanobata kana kuti zvimiro zvavo chaizvo. Vamwewo vanopihwa mazita nekuda kwezvakaitika muupenyu hwavo. Kune zvakawanda-wanda zvinoitika muupenyu medu, zvimwe zvakanaka, zvimwe zvisina kururama. Nekudaro tinopedzisira topihwa mazita nekuda kwezvinenge zvakaitika muupenyu medu. Hatizivei zvakare kuti havasi vanhu vega vanopihwa mazita asi kuti kana nemhukawo dzinopihwawo mazita chero neminda chaiyo. Regai nditange neni mudzidzisi. Ritori zita randinopihwa rebasa rangu. Ndinonzi mudzidzisi nekuti ndinoswera ndiinemi vana muzvikoro ndichibata nemi muzvidzidzo zvenyu tichibatsirana kuti tive vadzidzi vakangwara, vadzidzi vane upenyu hunoenda mberi. Kunewo vanhu vanoitawo zvakasiyana-siyana savana nyamukuta. Nyamukuta izita rinopiwa kumunhu anobatsira vanhu vanenge vakazvitakura pakuzvara kana kuti anosungunusa vanhu. Ndiye anonzi nyamukuta uyo. Toenda kudivi revanobatsira mukati mezvirwere zvakasiyana-siyana. N'anga izita rinopiwa kumunhu anoshopera uye anorapa nemishonga yechivanhu. Idzo n'anga idzodzi idzi dzinofamba nevanodzibatsira mubasa radzo guru iri. Sekuturikira zvavanotaura paya pavanenge vakasvikirwa. Nekudaro tinowana kuine vanhukadzi vanofamba nen'anga vachidzibatsira pakurapa nekuturikira mashoko avanenge vachitaura. Vanodaidzwa zita rekuti makumbi. Mukurapa nemishonga yechivanhu imomo munoitawo vanhukadzi vane zvipo izvozvo. N'anga hadzisi dzechirume chete. Kune n'anga dzechikadzi dzinodaidzwa nezita rekunzi Nyahana. Munhu anobudirwa nemudzimu anodaidzwa nezita rekunzi Homwe. Tinoimba tese takanyatsoti nzeve dzedu ngwangwangwa tichiteerera chirongwa chedu tichienda mberi. Regai tibatane nezvinotaurwa zvakanangana nevanhukadzi. Mukadzi achangoroorwa mumusha anonzi mwenga. Anenge achiri mukadzi mutsva achangouyawo mumusha ndiye anodaidzwa kunzi mwenga. Muroora mukuru mumusha anodaidzwa kunzi nhanga ruvanzi. Ndiye muroora mukuru uyu. Vamwe vanotiwo anonzi vahosi. Vanozotevera vanopihwawo mazita ekuti mukadzi mudiki anonzi Muronga kana kuti Murongo zvichingofambawo zvakadaro. Musikana asingaroorwi mumusha anonzi Mbonga. Zvinowanika munzvimbo dzatigere kuti tine vanasikana vakaberekwa vakura vanofanirwa kunge vakaroorwa asi vasina kuroorwa. Vasikana ivavo vanopihwa zita rekunzi mbonga. E, mukurarama tinosangana nevanhukadzi vanotiza kubva kuvarume vakavaroora vachinoenda kune mumwe murume vachinoroorwa zvekare vachisiya murume wavo wavanga vainaye. Vakadzi ivavo vanodaidzwa nezita rekunzi tsvingu. Tinavo vanhukadzi vane tsika idzodzo dzekuti vanosiya varume vavo vakavaroora. Voita gumbo mumba gumbo panze dzamara votiza murume akavaroora vonoroorwazve nemumwe murume. Ndivo vatapa zita rekuti tsvingu, vamwe vanoti tsvingudzi kune dzimwe nzvimbo. Kune vakadzi vanozvara vana vakafa, ivavo vanodaidzwa kunzi svusvura. Mukurarama kwedu tinowanika tichisangana nedzvangwa rekuti vamwe vana vanofira mudumbu maamai vavo. Mwana anofira mudumbu maamai vake anonzi pfonda. Mwana anofira mudumbu ramai vake anonzi pfonda. Munhukadzi ane shavi rekuvhima anonzi maisiri. Uya munhukadzi anoumba hari zvine hunyanzvi mukati anodaidzwa kunzi mhizha. E, tinoitazve dzimwe nguva dzekuti vanhu vanoshaikirwa nevarume vavo vari vanhukadzi vanenge vashaikirwa nevarume vavo mukufamba kwenguva murume haararame zvachose kana mukadzi haararame zvachose mukadzi anenge azoshaikirwa nemurume anosara achidaidzwa kunzi chirikadzi murumewo anenge azofirwawo nemukadzi anodaidzwa zvakare kunzi pfunda E, kune vakadzi vanotadza kuzoita vana varoorwa vanotadza kuzoita vana muupenyu vakadzi ivavo vasingabereki vanonzi tsotse kana kuti tsore vamwe vachiti han'a kana ari murume asingabereki anodaidzwawo kunzi ngomwa Mukurarama tine vanhu vamwe vanotora zvinhu zvevanhu vasina kukumbira vasina kupiwa vanoba vaya vachiita zvinhu zvekutora zvinhu muhomwe dzevanhu vanhu vasingazive vanhu ivava vanodaidzwa nezita rekunzi mvangamakomwe vanonzi mvangamakomwe Regai tipedzise chirongwa tichienda kutarisa kunotarisa e, nyaya dzinoenderana nemombe. Mombe isingabereki inonzi ramba kana kuti mhanje. Mombe yakabereka kare inonzi mhou. Iyo isati yabereka inodaidzwawo kunzi tsiru. Mombe yachemberesa inonzi dore. Kubva mune zvatadzidza nhasi ndinoda kuti tisare tiine basa ratichaita tave tega. Basa iri tinoita tsvagurudzo tiri tega tinozowana mhinduro muchikamu chinenge chichitevera. Ndiri kuti tisati tatanga chimwe chikamu chakafanana nechichi tinotanga tapa mhinduro kubasa ratinenge takupai sevana kuti mugosara muchiita tsvagurudzo mugosara muchiita zvidzidzo zvenyu kuti muwane rumwe ruzivo rwakapetwa kubva mune zvamunenge muinazvo. Naizvozvo ndichakupai basa rinotevera kuti musare muchiita. Ipa mazita ezvinotevera. Ipa mazita ezvinotevera. Munda uri mujinga merwizi unodaidzwa kunzi chii? Munda uri mujinga merwizi une zita raunopiwa. Tiri kuda kuti mutipewo zita iroro. Ko izita ripi rinopiwa kumunda une matombo uri pedyo negomo? Munda une matombo uri pedyo negomo. Ipa zita kunzvimbo iri pakati pemakomo. Ipa zita kunzvimbo iri pakati pemakomo. Imba isina denga inopiwa zita rekuti chii? Tipeiwo zita rinopiwa kuimba isina denga. Ko panobikirwa doro panodaidzwa kunzi chiiko? Ipa zita renzvimbo inobikirwa doro. Munhu ane utsvina anodaidzwa achinzi chii? Tiri kuti tipei zita rinopiwa kumunhu ane utsvina. Ko mwana anofa asati amera mazino anodaidzwa kunzi chii? Mwana anofa asati amera mazino anodaidzwa kunzi chii? Mwana anononoka kufamba vezera rake vofamba anopiwa zita rekutii? Tipeiwo zita rinopiwa kumwana anononoka kufamba vezera rake votofamba kare. Ko imbwa yachemberesa? Imbwa yachembera inopiwa zita rekuti chii? Chekupedzisira panumber 10, tipeiwo zita rinopiwa kuhuku yakambokandira mazai. Saka tine mibvunzo yedu gumi yandinotarisira kuti tichaita tsvaguridzo yedu togowana mhinduro dzedu tozogona kuti timake tiri pamwe chete muchikamu chinoteera apo tichakupai mhinduro tichiona vagona nevatadza. Ndinovimba tave nechidzidzo chakanaka. Ndinovimba zvekare chidzidzo ichi chatibatsira kwete kugrade 7 chete asi kuti chiri kutibatsira kubva kuvana vari muzvikoro kusvikira nevari kusekondari chaivo. Tese tine zvatiri kuwana kubva muchidzidzo chakadai nekuti zvinhu zvakatikomberedza, zvinhu zvinouya mubvunzo medu nekudaro tikazvibata tikazvichengetedza tinowana pundutso musi webvunzo. Ndinoti sarai muchiverenga, sarai muchiita tsvagurudzo. Ndini wenyu Danga Sir.